VP Chwenga panguva ino vopraiziwa pamusoro pemamoves avari kuita throughout the country. Kuchionekwa kunzi VP Kosano Chwenga mainspections avari kuita mumaindustries panguva ino iyi, kwese kwavari kuenda kumaplants, zviri kunyatso kuonekwa kunzi generally nemaspeeches avari kunotaura vachinge vasvika ikoko vari kunyatso kufara chizvarwa chenyika yeZimbabwe, and vanoda kuti munhu wese wenyika yeZimbabwe awane ashare zviri equal, noti zvekuti zveubvanzu-bvanzu zvekuti vamwe vanowana vamwe vasingawani. Subscribe or like on the bell icon. Tinoona a picture inopostora VP Kosano Chwenga mukudanikwa muchinzi VP Chwenga says he's working day and night to ensure hospitals and clinics have oxygen tanks and sufficient oxygen supply. He stated that every government will assist the private sector to achieve this goal. His desire is for every hospital and clinic to be equipped with enough oxygen tanks. He said this during a visit to verify gases in Manicaland province yesterday. It seems like the vice president is prioritizing citizens' well-being, unlike some politicians who are more focused on stealing the country's resources and trying to violate the constitution. Ndoma developments ari kuda panguva ino kunokona kuti VP Kosano Chwenga aiwa panguva ino izvo vari kuita zviri kunyatso kudiwa nemunhu wese, zvinongorambwa nemuroyi chete. Toona vamwe magovernment officials chavanokuda kungofamba vachitaura imari chete, kutoti aiwa kwakati tazoendesa mari yakati kwakati zvikazodai nemadisputes epower. But panguva ino VP Kosano Chwenga ari kumeka sure kuti well-being yevagari venyika yeZimbabwe is restored. Everyone has access to resources equally and sufficiently. Madevelopments ari kuda panguva ino kuti kuonekwa kuti VP Kosano Chwenga vanhu vakutomuendoza vachitomuti aiwa uyani ndiwo the rightful person aiwa kumhanya for 2028. Kuna comment section medu dzafungura aim kuti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.